Makadii makadii ruzhinji woye, nhasi raarimwe zuva. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Nhasi uno ka tauya nenhau yamaigara muchinetsera kuti tiri kuda kunzwa update kuti njuzu dzekuChiredzi zvapapi. Nhasi uno ka ndofunga munorangarira kuti pane akatora 46 years neakatora 11 years. Nhasi uno toda kutaura nezve akatora 11 years wokwaMumbasi ari mumvura. Ndichambokupai mavideos agogo mbichana kuti muyeuke nhau yatinoda kunge tichikurukura nezvayo zuva ranhasi. Tabatwa kane mhuri yekwaMumbasi vachitaura kuti veduwe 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 Zimbabwe woye, tachema chema, toda rubatsiro. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sekutaura kwandaita, ndichambokupai tumaclip mbichana twagogo vachitaura, tobva tazokupaika ivo vekwaMumbasi vachitaura, munzwawo kuti vari kuti kudini. Kwame ngegama langu Malandi Mfukuzani wakese. Kwame ngimsulu Mswati. Kwame mntwana wegidzagidza. Oh oh kwame ngemahlabezolo lokeje wakese. Ah bechalo lokeje. Oh so. Oh so. Oh. Kwame sokozina ngemadla amabele. Oh. Ndanzwa gogo mataura imimi muchiti pane awa magwasha, umwe wacho ari kurwara. Chandandoda kunzwisisa ndechekuti kana atanga kurwara kudai so, zvinoreva kuti haatoendi kuchipatara, anorapwa pachivanhu, ndizvo? Hazvipori. Mwana waMumbasi wakutoneswa ngehama dzakwe kuti iwowo unoda kutibudisira baba ako kuti vazotitongera zvemusha tipere kufa, wakambozvionepi? Saka mwana iyeye ati apa target aane mwedzi 2 yese, unonge wetatu, asi ini ndinomuudza zvokuita. Ndiye we11 years? Wambasi ndiye mwana ari kunetsekana. Saka hama dzacho dzochizwa dzaya dzaane mabasa okuda kumuuraya. Musamuurayira zvinhu izvi, ngezvemadziko enyu. Mavanzwa kagogo vachitaura nhau yevanhu vekwaMumbasi. Iye zvino izvi kandakukupai wacho atitumira vhidhiyo kwaMumbasi, munzwe nhau yake kuti yakamirawo sei. Kwazivai kwazivai, ndinoitwa Peter Mbasi, ndogara kuChiredzi West, ward 26, kudhuze nekuTiraengo iko. Ndine nyaya yangu yakaitika yababa vangu vakatorwa nemvura gore ra2010. Ndobva tazofambirawo nyaya dzacho, vakabudiswa nevamwe gogo vanonzi Mbuya Shumba vanobva kuChiredziko. Saka ndokumbirawo rubatsiro vedu vehama wee, ndine zvatakabhadharavo tikashotegwa. Saka ndokumbirawo rubatsiro kuti mundibatsirewo panyaya iyi yandinayowo inonditambudzavo. Handichina kana pekutangira, zvose zvandaiva nazvo ndakatengesa zvikapera. Saka mari yandakasarigwawo nayo iye inogona kuita iyo 3000 US. Saka ndokumbirisawo ndichichema vedu wee kuti hei, zvino kana zvikaguma zvakadai ndigozodini? Ini ndine zvimwewo zvandaa ndakambobata batavo. Saka zvinhu zvinongonditambudzavo nekundigwadzavo kuti dai ndagona kuti ndione babavo, baba vadzokevo, vagogonawo kuuya kumba tichivavonawo tichifaravo. Saka zvinhu zvandinongochema nekukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti dai mandibatsirawo zvizhinji kuti mundinzwirewo urombo vedu wee. Ndatambudzika chaiko, chero pekutangira chaipo handichina, chero pamba chaipo magariro acho ndongogara hangu semunhu, asi hei, ndiye ndichitambudzika kuti zvino ndonopara papi, ndonoiwana papi mari iyoyo. Saka ndo zvinhu zvandinongokumbirawo kumhuri, kuruzhinji rweZimbabwe vane ruvoko runobatsiravo kuti ndibatsireiwo. Ndo nyaya iripo. Saka baba vakabudiswa mugore ra2021 musi wa25 November, ndopavakabudiswa, tikabva navo ikoko kwavakabudisirwa kunonzi kuChegwite, tikauya navo kuno kumusha ko kuno kuChiredzi West, kunonzi kwaBanga, ndokumusha kwandinogara. Saka ndokwatakauya navo, tikazobva tikadzokera navo, tikazouyawo tikatsvaka zvishoma zvatakakwanisawo kuwana. Saka tiri kushotegwavo, saka ndo pane nyaya dzacho. Saka kuti tichi ndinde ndikwanise kuvavona, handikwanisi kuvavona nekuti ndee ndisina kupedza kubhadhara. Saka Ndaikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti mundibatsirewo. E, vanokwanisavo kundifonera ka vachida kunzwa zvizhinji mungagona kundifonerawo pafoni dzinoti 077 3695 057. Nhamba dzangu dzindodzokororazve dzinoti 077 3695 057. Regai nguva ino tidzosere zvakare kuna muchembere tinzwe kuti eh, zvii zvavakabata izvi. Chii ichochi? Hero, ndiro basa randakashanda kupurura vana ava zvanga zviri mukati memiri wavo kuti zvaityisa sei. Toti hazvibviri kuti tivhure, regai ndishande vachati hwe, mochizozvionawo vanhu vaMwari woye, ngokuti vanhu vatodzoswa kuti vainde kumhuri yavo. Ini ndakatorwawo ngemanjuzu ini. Munozviona zvinhu zvinonga zviri paganda remunhu izvi izvi zvochizwa zvisina kufa zvinonamira miri wese kudai. Jira ravanga vakafuka chero riri jena rakaite nhope sazvinezvi nekuti vanga vachibva mumvura kuchibudikidza nokuti vabate vachibva kuninga kwavanogara mumvura hamugari munhu munhu unogara muninga uchichipuwirwamo zvokurya chokurya chacho inhope honjwe dzino dzese dzinenge dzakanamira miridzi Ndozvatakomba vaNeshamba nyamashi kuti vachiona zvinhu zvandakapurura miri yevakomana vaya izvezvi voti manheru aya vobuda vandogara zvavo kugomeyo vopedza pakati peusiku hatichavapakei tongotsveta zvekurya vouya vozvionera nokuti nhope idzi havachina havachasvodi kumeso kwavo kwanaka kwangosare bvudzi ravanaro mukati memusoro rinotyisa kuona. E, gogo vakashanda basa ka pekutanga ndepekuti vakaburitsa e, vanhu vakanga vatorwa nenjuzu ava mumvura ndo basa rekutanga ndokuchizogara navo ka vachivadzidzisa kutaura chaiko nokuti vanga vasisazive kana shona e, then ndofunga maona hozhwa idzo dzakabviswa muviri zvakawanda nemishonga yakawanda saka naizvozvo gogo vakati pabasa randakaita iri ndoda kuripwa nemombe saka mhuri iyo ndoyamanzwa ichitaura vari kuti ah zvakatiomera e, tambozamawo asi sofa takwanisa kubvisa mombe e, imwe chete pamombe dzese dziri kudikanwa naizvozvo vari kukumbira ka kwamuri mhuri yezimbabwe kuti muvabatsirewo Kana ukagonawo kuvatengera mombe imwe chete unenge wawagonera. Ngatimbotii tese hatina mari semafungiro andiri kuita. Chikumbiro changu ka ndechekuti imimi ka e, ndofunga nhamba madzipiwa ka kana mukagona kungotumira dollar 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 maybe kana makuda kuti isu vedrumas media tipindire motitaurira e, motumira munhu akangotumira dollar dollar panga pachidiwa 300 dollars pakatumirwa dollar yatoo 299 zvichireva kuti hatisi kutarisira hedu kuti dai pawanika zvinotyisa asi kuti iyo shoma iyoyo inokwanisa kuita kuti mhuri yekwamumbasi itore hama yayo ka ichigara pamba andrew neshamba ndiro zita rangu ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga